ndakaodzwa t-shirt yangu chechandisiye yange mukanditaurira nechiyungu noshona toenda kumusha. Saka kubva kusvika maprista chete kubva kusvika vamwe vari kutedzera navo pahemba vanoshanda kuhembe saka vanozichinja nekuti vanotora kubasa. Musoro wenyaya wemangwananyano unotiyo gwenzi rinopfuta. Musoro wenyaya unotiyo gwenzi rinopfuta risingatsve. Saka chinangwa chese nemasikati ano ndechekungoita kuti kana mazobva kuno kumba kurakidze kuti kune munhu akambosvika kuno. Mava chinangwa chese munhu kungoti kana mambouya kuno pamunodzokera mazuro kuti makamboita sei ndodzari pasaidi pano kuti mutorwa newewe. Tinotenda vari kutiverengera bhaibheri varipo varipo chakumbiro vapiwa mike vativerenge chakumbiro vaverenge Exodus chapter 3 verse ndeya 3. Exodus 3 verse ndeya 3 ndoverse yedu yekutanga vachidzika ipapa. Verse 3. Yes, okay. Moses hakuna ere mukomana anodzerera ndota chimbosunda aripo andaombolenga bhaibheri pane mayutiso maindozonyenda kuva hanzi vachiuya tichiverengera Exodus chapter 3 verse ya 3 is well. Moses akati regai nditsaukire ndionesese akati regai tsokoro regai nditsaukire ndione chishamiso icho chikuru kuti gwenzi harichinei. Yes. Yes. Zvino Jehovha akati achiona kuti Moses watsauka kuti aone Mwari akadana ari Mwari ndobva ataura ari mugwenzi mukati megwenzi akati Moses iye akati iye ndokuti ndiri pano hangu akati usaswedera pano bvisa shangu dzako patsoka dzako nekuti paumire patsvene. Mwari akomborere kuimba kweshoko rake. Mozisi kusango kana kuti kumakwai kwaiva kuindastri kwake mazuva ese. Saka Mozisi aita achimuka oenda kumakwai achiswera oswera kuinai kumakwai. Saka daily Mozisi ari kumakwai akati achifamba ndobva ataura ndokuona gwenzi riri parutivi. Hanzi nebhaibheri akati achiliona ndokubva ati paita chishamiso pagwenzi nekuti rinobvira but harichi kurova kuti kuna Mozisi anozviziva kuti gwenzi rikaiswa moto rinotsva. Saka Mozisi akavhunduka akati ko iri rine moto ngeiko risingati. Saka kana manzwa bhaibheri paranoverengwa rati chikonzero chakaita kuti iri gwenzi ribvire risingatsve ndechekuti mukati maro makakamira Mwari. Saka mukati megwenzi rina Mwari makasiyana nemukati megwenzi riri empty. Unzari pasaidi pako kuti tiri kutotaura zvako. Saka gwenzi iri hanzi Mozisi aliona zvakamurwadza kuti handigone kuona gwenzi ndoenda ndisina kuriona kuti ngei kurova kuti zvaraita gwenzi zvakadraw attention yaMozisi akatadza kupfuurira akatena. Mai nhasi tiri kuti isusu tapedza sermoni vepa next door penyu kana vaimbopfuurira ngavatende vekubasa kwenyu kana vaimbodarika ndevabvunze makaitwa mukoma Bernard machinja. Saka ingodza ari pasaidi pako kuti bvira usingatsve. Saka takuverenga mavhesi mashoma anoda kuveramwa kumba kuti vanhu vaMwari vasvika kumba vanobvira vasingati. Tosiyende kutanga pane vanhu vachaenda kumba vodobvira vasingatsve
James chapter 1 verse 26. Aiwa kwendere mfuru ndipeka munhu ari serious muri kutamba neni ke aiwa ndinengere mfuru munoona yoda chairo rinovhurwa sorry ndipeka munhu ari kuda zvokuita zvatiri kuita unoipeka yes titoreke serious mwana yes rigema mamafi James chapter 1 verse 26. Karabu mwana tapu James 1 yes 26. good. Kana munhu achiti ndinona Kana munhu achiti ndiwo matamwana asingadzoriri hwake asi achinyengera moyo wake tenda moiye imunhu hakuna matumbu. Vamwe vanhu vadzorera chikristu chedu pasi takunzi munopinda namainingi mhaka ndeyekuti mainingi havagone kutaura. Pane vanhu vamwari vokuti kana vachitaura havana kana basa nazvo vanzi vachiri ndobva ndakupa cash talk. Cash talk munopa but muri kuziya mauraya nekutaura kwenyu. Bhaibheri rati kana muchinamata Mwari zvekuroesa dzorai miri vanhu ngodzai vamakagara navavo kuti gonai kutaura. Chaura chechi yaMwari chaendesa vamwe kumasure imhaka yevanhu vasingagone kutaura. Siyanai nebhutsu yangu iwani isiye iri wani. Siyanai netai yangu ndine wani yegai ndiine wani. Unoziva kuti ukakomenterwa sheti yako soudongobvunza kuti chiri munhu here vakukomenta kuchechi. Bhaibheri rabva rati vanonamata Mwari vachagona kudinai kutaura. Ndakambona vamai ndakwira kombi dzedu dzetokwira murodhidzi vachipopotera chenji yavo. Munoziva kuti kana uchipopotera chenji munhu anoverenga chidzidzo chebhaibheri unofanira kutonzwika kuti mapopotera aya ndiye munhu waMwari. Vakaitaka kusumuka inaonizive iwewe ndatuma ryangu ndikataisi inzwai vanhu vaMwari. Bhaibheri rati kana taakunamata nekurevesa nemuromo yedu ichagona kutaura. Izvozvi iwewe uri mugrupu revaroora wakaburitswa vese vakawirana vakati akana maitinashe ibhobudai zvaunonyora mugrupu vakabvumirana vakati aiwa uyo asi waMwari hatigone kuramba tiine munhu anotaura kudai pakati pedu ukabuda wachiti handinyengerere handinyengerere ndakabva ndabuda wakaburitswa. Ivevhesi tiende kumberi kwemhaka yenguo toda kungotarisa munhu wokuti kana adzokera kumba anondogara nevamwe zvakadii zvakanaka. Philippians chapter 2 verse 5. Philippians 2 verse 5. Philippians 2 verse 5. Yes. Philippians 2 verse 5. Good. Ivai nemoyo uyo wakanga muna Kristu. Yes, aendai mberi. Iye kunyanga akakafanana naMwari haana kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisizwa. Yes, asi akazvidurura iye akazviita Mwari akafanana navanhu akati awanikwa namufananidzo womunhu akazvininipisa agare pasi. Iwai vatendi vaMwari chimwe chaura kugarisana kwedu semaKristu vanhu vaMwari vasina kuzvininipisa. Wakambovanzwa musi wechirayiro vakabata kapu yewaini vachikupa testimony vanotanga newe muchiri mukaroi. Takangoti tichisumuka mwana akangofona ari kuCanada toda kutenda Mwari takasvika paairport kuchakati Chennai vakabata kawaini ovanzwa vamundege vakutsanangura makwiriro akaita hura wotoziva vega kuti hasi chine Mwari mukati apatisina humility paakutaurwa zvavo kwete zvaMwari wangu. Vatendi vaMwari hanzi Jesu kunyange akanga ari Mwari but haana kuti kuva saMwari chinhu chingabatisiswa. Ukarora kune vanorava vanoti Jesu paaifamba nevadzidzi vake waisagona kuziva kuti iye ndiye, waitoda atanga akuratidza. Kuchechi kwenyu sei uchida kuzikamwa iwewe? Hawa zvinzwa
dzikapinda pachechi padzakangotenga gaiya nechechi yose yakazoona kuti Sabbath school negaiya zvapinda zvese dziri kukirasi. Toda kutete munoona mazuva ano gaindipe muenzaniso tine zvinhu zvakafanana nabeford siyana nesu tiite zvajesu. Kana maakuenda kuyunivhesiti munhu waMwari maitirwa nyaya, but kana mauya pachechi ngatinamati because munoita maassignment randarayo isuwe mahomework musati urazi kana masvika mabva kuassignment mangoita pamakwidzwa mbijana vachingosvika kuUniversity of Zimbabwe pavanodzoka mochiona. Tinotenda ozendesa zoti malecturers ane attitude uri kuudza zvemalecturer pavanasekuru vangu vanei nazvo tiudze zvajesu. Apiyambo vatendi vaMwari chimwe chinochengetedza kutenda iva munhu ari hambo. Iwe hembe wakapfeka ari kudana naye kune akaipfeka kare watoipfeka yakapfeka igomuona kana aipfeka aiwa tinochiona unova kukomenta haidzi mazuva ano munomu hamusina manje tinobva pamutara hatizvizive kesvo tinopfeka dzakangopfekwa nevachena tozopfeka ichivatema. Iwe vatendi vaMwari kana taakutaura kunamata totaura humility. Iwe ukasvika pane vanhu vanotya Mwari haufaniri kuzviziva kuti ava vakakwidzwa kubasa kwava, tofanira kuenzaniswa naMwari. Ipo pano pamusangano, amen. Pamusangano pano pihambo handiwivi makatoitekera izvozvo maona kuti maakuuya kuno pihambo. Pavaivaona mutaona vachimhanya vachikwirira vachidzika aivo vaisatsvaga bhaibheri vaitsvaga wivi kuti vauye kuno kuzoita zvisinei nehumility. Ndimboona vakare mabhaibheri avo sunzai maoko vakauya kuchechi unoziva kuti anopfeka zvese agopfeka hembe agopfeka twese bhaibheri pasina maka ndeyekuti hapana humility. Regati yende kumberi ichi usachikangamba ichi chikristu chineumbwa sangano rinoumbwa nevanhu vari hambo kudenga tichaendeswako nehumility. Hakuna vanhu vachaenda kudenga vane pride. Ozatakambopinda nevanhu vaityisa pachechi imwe nguva kune imwe chechi rimwe gore vekuti waibvunza matopedza kuti mati ndoko vanoshanda but iye anenge achikoti akagaragarawo kurimaindai iswedi kutaxi. Usatiudza izvozvo tiudze zvani chajesu udatende mberi. Indoide 1 Timothy chapter 5 verengai verse 8. 5 verse 8. Yes. 1 Timothy 5 verse 8. verse 8. Good. Asikana munhu asingachengetiwe kwake zvikuru veimba yake. Yes. Warasa kutenda wakaipa kukunda usingatendi. Dzokore. Asikana munhu asingachengeti hama yake. Yes. Zvikuru nesenemu yenyu fapai warasa kutenda wakaipa kudarika asingatendi. Chita izvo vhesi musaida musagara pasi. Vhesi iyo rakanzi wakaipa kudarika asingatendi pakanzi asingatendi apairwa muroyi saka chiverengai moisa muroyi ipapo verengai verse 8. Asikana munhu asingachengetiwe kwake zvikuru veimba yake warasa kutenda wakaipa kudarika n'anga. Mawere vhesi yati kana munhu asingachengete munhu wokumba kwake zvikuru wokumba kwake akaita sei munhu akaipa kudarika asingadi. Ndinambobvunza wewe unoziva hama dzako ndiwe panapa uri kushamisira uri kudya chikafu chinoti munhu wese ari kudaita uya kwenyu but hama dzako nai dzasvika pano dzaipupura here kuti regai vadye nekutodya navo.
ndobvunza ndati hama dzako dzegokwe dzikadaidzwa zonzi ndoudza masponsa aenzi twenda ivo vakamira nechekure voti mateudza vasponsa vangani zonzi 20 hama dzako dzopupura here kuti ava ndechecha hanzi nebhaibheri zvikuru vekuda kwako ivhesi pachapera atorwaka ine nyaya dzimwe dziripo dzonachidinasa handibate rikambonzwa pombijana nekuti pane rimwe gurupu riri muchechi riri papapo sungai kumusoro kwayo mamuri pavhesi 8 nokuenda kana kuvhesi 1 motsika ye usatuka mkuru ndipo ainga achirayira timoti zvikanzi timoti pabasa pavakuenda inzwa orientation yaitaurwa natimoti napaul achiudza timoti zvikanzi usatuka vaingai mukuru come on akumurayire sababa navaduku sava nemunhu yes good yes kudza shirikadzi kwako shirikadzi nje but shirikadzi dzakaandalainwa dzikanzi chaidzo mucheche kwamwari ine shirikadzi ndoda kudzirangarira nhasi bhaibheri rati dzinokudzwa ndechaidzo nekuti kune dzisiri chaidzo ingodzikaima tisatefenangura asikana shirikadzi ine vana kana vazukuru vatange ivo kudzidza kuna matsamwari yes ndo zvinofadza mwari iwe shirikadzi dzanga ndashaizwa ndorirapo bhaibheri rati kana kuine shirikadzi dzingakudzwa neshoko ramwari ishirikadzi chaidzo ukanoenana kuna luka inokuudza kuti pavana ana aisabuda mutemberi achinamata mazuva ose saka shirikadzi kwadzo ndo dzinosimbisa prayer ndo dzinomira mukwaya koita shirikadzi dzaita kuti chechi ishorwe pamba penyu panotengeswa mabhaudhi here havazinzwa kunge munhu anotengesa mabhasi emotikari kana bhasikoro wamenyu panongodibeka kuirwa podzikwa pokwirwa bhaibheri rati shirikadzi ngaine shirikadzi kwayo imbowaindima yaisati yapera fombai zvino kana iri shirikadzi chaiyo kuti yakasiyiwa iyo inoimba namwari iwe shirikadzi hanzi dzinovimba namwari kamon asi iyo inokarira zvinofadza yakafa injirimenyu fambaisi rairawo zvinhu kamon kuti varegeka fambaisi shirikadzi ngadzishaye chekupomerwa idzi fambaisi asikana munhu asingachengetiwe kwake zvikuru wemba yake warasa kuteerwa wakaipa kuda kweyesi fambaisi chendedze veskofu vapfuura makwava panguva iyi shirikadzi dzaisangopinda paushirikadzi waitanga watovhoterwa cheche yegara bhodhi yoti maitiresi vakavhirwa zvodzi nechechi bhodhi vane makore mangani ukangotaura kuma30 wainzi havasati vakuita ibhaya haisi agenda shirikadzi dzemubhaibheri dzotanga kuverengwa pa60 isu muchechi tonzwira tsitsi munhu ane 21 akatizwa nemurume tomuti shinga imi handizvo zvakanekwa verengai veto zvava nemhosva yekuti dzaramba kutera yes uyezve dzinodzidza kuva neusimbe chipota nedzimba hatizidzina dzoga asi vaitiwa makuhwa hamirachi havanzi shirikadzi kana ikasatya mwari inogona kuita mbiri yemakuhwa zvamudomizvo ndoda vhesi yenoti shirikadzi duku dzinorwei masikapei kuti uyezve munodzidza kuva neusimbe ipota nedzimba hatizi sipevanhu havanoite makuhwa kuti taura zvakafanira naizvozvo ndinoda kuti shirikadzi duku dziwanikwe okonoimani naizvozvo ndinoda kuti shirikadzi duku dziwanikwe kuti naizvozvo ndinoda kuti shirikadzi duku dziwanikwe
imari zvaiswi panzi pauchechi musaudza asamu kuti endeva utamba magemu dziudzati kana matamba magemu tsvagai maasamu garisani musaita sirias mazuva ndatiraudzei kuti tsvaka wezera rako muite sei mugarisani nekuti bhaibheri ratiro shirikadzi kana ichiri diki inogona kutukisa chechi 6 Timothy yokutanga chapter 6 verenga verse 6 Timothy yokutanga pa chapter 6 muverenga verse 6 zvino kunamata Mwari pamwechete nokutenda godliness with contentment is a great gain. Ndozotaura chinhu bhaibheri rikutiro chimwe chinhu chinochengeta pakutenda kugutsikana nezvawi unoziva tichitanga wapinda chechi takanoipindira paitaurwa chirungu tichatanga kupinda sabata ndakomborerwa neGlenview ndava maritso ndikati Jesu musandisiya ndapinda muchechi ndobva ndasangana necongregation yaitaura chungu ndagara ndichisvika ndichiri muyo ndobva taitwa raundi takagara raundi zvikanzoitai raundi mumwe neumwe ataure zvaanoita muupenyu pane umwe muyuti atozvinzwa zvazvinoita ndobva ndasumuka saka vakati vachitanga kusumuka vaibva uko vachitenderera vavatanga kusumuka wokutanga zvikanzi muningi ndobva anotaura chikoro chaakaatenda zvikanzi Peterhouse ina ndakagara nechemukoni ndakamirira 10 yangu inodii inosvika umwe ndobva apinda ini ndodzi ningi ndakadzidza paKeiton vandovatarisa saka mazita acho chaivanga akunditi vhiringe pandakaramba ndakagara ndobva zvanzi tichasvika pamuri vasvika pandiri zvikanzi taurai ngoma zvandakarova imwe t-shirt yangu tsvuku ndichangobva kumusha yanga yanetsa ndiri kumusha kune vakanga varipo pageneration yaiya yemasamasheti tatakapfeka yanga yakanzi Fatfab nguva iyoyo yainetsa ndobva ndasumuka ndoka ndine chitisheti changu vese vakarova taki ndikati handinonzi ningi chikoro manje chikoro ndikati marondera secondary school muzamba ndakapedza kutaura so ivo havana kutasa kwandiri vaibvunzana chiri kupi ichi chiri kupi ichi chataurwa iwai vanhu vamari ndakapinda pachechi iyoyo kusvika pekudipo vanhu ava veklasi vakazowirirana kuti ava vanotaura shona tichida chirwa regai tivasiye patinoenda kukembi hatidike navo saka ndandakutamba neimwe shamwari yangu tiri vaivi chakandichengeta muchechi up to now icontentment ndakaodzwa net-shirt yangu chechi handisiye yange mukanditaurira nechirungu neshona toenda kumusha ndakaramba ndakamira musanyemberwa vanhu vamwari muchechi muno usatarira vanhu be content nezvako kumba kwenu ndekweblue kwavo ndekwered tofarira blue usandimanikidza kuda zvekumba kwenyi indobva kwedi handiri kutoonana pamusangano tikapedza ndodzokera kwakutara haundione futi saka usanditeedzera siyana neni vamwe vari kuteedzera navo pahemba vanoshanda kuhembe saka vanozichinja nekuti vanotora kubasa iwe uchatora nemari ukatadza kugunda godliness with contentment igreat gain kana kugara muchechi muno kunyanya vakutaura vaudze kuti taurei iwewe ndingandokudzidzisai kana vakareva sheti yako musounongopuwa mukana wakumira pamberi pavaudze kuida kwauita uneza ukadadira munhu nechinhu chaari kufunga kuti chinokunyadzisa anonzwa upusu kuti ukuona bhuchi ndaiva naye pamutura nhange ndabva kutora nhaka iyoyi komutare ndapedza mutare iyoyi uchienda naye kwese kwese zvekuti anoti neini nebhutsu yakadai mukura vakapane woti iyele ndoo yangu farira chinhu chani nai dzari pasaiti pangu kuti ndichafarira zvangu ngaitende pavhesi inoti usamanikidza munhu kufarira chinhu chisiri chake godliness with contentment kuchachi muno kunyange vakatenga mainfomu avo edhonga kana usatoona mari uone dzako dzekumba kana waingosunga dhuku uya naro woti handeitese toona matira varorwara chabvundutsigwe unifomu
Taiwana kwenye eti chete. Uniform. Kudenga hakuna kwenda na hembe. Amen. Tosa chapcheka kisinga woi. Kurobu di zazite kudenga. Sanda di ngesu usarari. Hawa zintu. Ndapa fesi nosi wala Muhammad. Tata hapa. Hapa ndipo mpandoda. 19 za Mateo. 19 Mateo. We get verse 14. Yes. 19 Na 12 tunda umba. Verse 14. Afu Yesu wakati kwa wale. Afu Yesu wakati kwa wale. Regai na madu. Msara kuyapa ndi. Okudenga. Ndo wakani. Imbaita ino ni Bible saratao. Arina kuti ndere wabo. Rati ni Bible. Kuwa kuti vakafanana nevana. Ndo vanokodzera. Ushawa kudenga. Saka kuwa kuti Bible rikuisa pachona kuti pane zvinhu zviri pamwana zvekuti zvikagonekwa nemunhu mukuru munhu iyeye akuponeseka. Saka ndechipi chacho chinogona mwana chekutanga chandoda mwana anoregerera. Saka Bible riri kuti regai vanoregerera vauye kwandiri nokuti usho wakudenga ndiye vanoregerera. Saka ipapa pane vamwe vekutoti kwatakabvawo kumwe kwete kuno vaitoti muchechi vakangoona kuti amai avagara ivo vatenda ivo vakavatera ivo vanda havagone kugara kusaidzi kumwe chete. But Bible rati regai kufanana nevakuru but fananai nevanhu vadiki. Unoziva mwana chimwe chinhu chandomudira 1 mwana haana class. Izvozvi ukatora mwana womunhu wamunoti ane mari munyika ino wamoti ivavo ndo vane mari motora mwana wake momukanda pane vana vekuru vangorapo mwana iye andoswotamba akagara zvakanaka. Chizotora amai avo hatichiri kure nemuponesezvo ivai vanhu vamari kana tafanana nevana hatigare muchechi nemaklasi vemastileto toendapo vemauivha akabva Brazil toendapo tose tichagara panzvimbo 1 nekuti takafananidzwa naJesu. Vana havana mai nai havana maklasi. Chimwe chinhu chandodira mwana chiombe. Unoziva kuti mwana akasiyana nemunhu mukuru. Panapa mungoti hatisina vana vadiki vari panapa. Mukatora kamwana kari kumazero kana kuti kanituma manzi tushoma choma ndo vana vandowanzoda ndo vane context. Ukamutora womubata mumaoko wobva wamukanda mudenga wobva wamubata zvakare wombi makamboona kunyengerera kwaaneti hakasi kutomboziva kuti kari kugamwa nani but kanongoti aiwa andikanda anondigama kureva kuti mwana anotrusta munhu mukuru hatrust. Unoziva here kuti munhu mukuru ipapa kutora yeudha vanozava ndo vanotya mwari pachete moteudha da kuti akukubatirana itakawanda kwete 1 tichikukanda. Unozwa kuti vachibvunza kuti ndati musati mandikanda muri kuneve makanda ekuti munhu mukuru ani. Chimwe chatitadzisa kugara naMwari zvakanaka hatimutruste. Unozva kuti Mwari akangokukanda mbijana nekafulu kungokudai nefulu kumba kwenyu aiwa vanozviona sauti yato Bible ratsamirwa matsito atsikwa ameno zvese wangokandwa mbijana nefulu. Hamuna kudinzwa kurova kuti Mwari anoita zvaada nevanhu vake nai anogona kungokukanda mbijana nekumitisirwa mwana saka vanomutrusta vanoti tigamhei mandikanda. Argai tienda tichienda kumba nguva dzedu dzakukwana. 1 Peter chapter 3 verse 1 verse 1. saizvozvo imi vakadzi aiwai chimwe iwaiki vana mai taihambeni. Ndoziva ukanzwa vamwe mai vachidaidza baba wakumba kwavo unomboti aini chiko chiri kuita boni fast boni vhesi maiwere vhesi yati aiwaitange mazwa vhesi yati imi vakadzi muzviisa pasi pano. Unoziva kuti pane ana mai vekuti hamenopasisa kuno munombozviona zvekuti ukaendako chivavhizitira kumba sapasta
aiwa unoonere vakapfugama vachipfuku voita nyenge zikizeki vachiuya pacho vanouya spirit vachiita sevane munhu baba wokwacho kana tida kuona kuti hazvinomira zvakanaka tarisaiisora baba rei rakavatarisa chiti Esther pastor wakuenda itazvinhu zvakomusha ende ndinatoona kuti zviri kuitwa namai avo handizvo zvavanoita iwai ana amai chimwe chichaita kuti vanhu vatogara navo vagone kutenda kuti kuna Mwari kudenga ndokunge isana amai takudza varume vedu zvinoyevedza baba ngavakudzwe kunyange vakatadza kutaura unonzwa amai vakumhanya aiva kungoti baba wapana vagone kutaura gaita ndirini ndatisiya vakakame ti baba ukavana kutaurwa paverse 6 inoti Sasara mukadzi wakare aidza Abhurahamu ishe hanzi Sarai kana achiona Abhurahamu aiona ishe wake saka Abhurahamu kuna Sarai kunyange kubasa mukambondishora mukandiita muranda kunyange mukombi mukandishora don't worry ndonoita ishe kumba kwedu manje vamwe varanda kubasa varanda mukombi yavakwira vonoita varanda kumbaka vanogara agate dombe richiverengai ndiana baba Ephesians 5:25 5:25 indanyuri vana baba ita hame ndikuzwe aiwaitisai tinotenda vari mu 5:25 Ephesians nisaverenga first Peter ndekuna Efeso induyana baba rikati ndikuti vachiri kuhere muchifura vana baba vaifai maoko hanzi munovhara yes varipo naona tinoti vasvika 5:25 yes 25 good imi varume idai vakadzokere yes idai vakadhirei kana paine munhu akagara padhuze nemurume wake itai mazvinzwa ingawabvunzai unonzwa mai vachingoti akana inzwa manje makomenti ababa ndakavatengera stand ndapedza ndikatenga firiji izvamutoona izvi mwana takamuchinja akaenda kuboarding ndindakamira baba nditaurei pasta kuti ndofanira kuitirei amaya firiji iri papa ifiriji pamwe mukuiona pasta zvazvangoita Mwari aita kuti muione iri papa ndindakatenga kutori nemubhedha wandakaenda kuTV sales munoziva kuti pasta ndakaita ushingi basa randioshanda nekwandakatenga zvienderani unzwa mai vachiti ayewa ava baba ivava watiko chiko nhai chamati baba makandeipi yacho vakadzi havana basa nefiriji vakadzi havana basa nestand vane basa nekuudzwa kuti muchiri mimi ndimi ndokudai wozotutsira nekafiriji wozotutsira nekastand hanzi tsvakai umambo kutanga kuroti pane chiri pamberi chimwe chotevera chinotevera chinotanga kudiwa kwavo totutsira netumastands uripere vanhu vaMwari ari ambotaura nemayouth ndibva ndagara pasi 6 yavakorinde mayouth itai vamendi kuwe 6 yavakorinde verse 19 uya shamani uya vachiverenga isa bhaibheri pasi isa 6 yavakorinde verse 19 mira muri kumuona here mese timboona vari kumuona ndiwevherei kuti tiri kumuona tinotenda saka ndoda kuti mayouth titeereresa pakuverenga 1 Corinthians chapter 6 verse ndiya 19 ava mwaneziya nemusoro patigaiverengwe hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yomweya mutsvene vari were bhaibheri hanzi kudii hamuzivi here kuti chiinai muviri wenyu itemberi itemberi yani yamweya mutsvene yes uri mukati menyu wamakapuwa naMwari hamuzivenyu nokuti makatengwa nomutengo naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu naizvozvo kudzai Mwari painai saka bhaibheri riri kuti hamudzizive here kuti muviri maoni kubva apo kusvika papi apa kwanzi chichi haitengwe manzwa chichi
temberi. Kurova kuti bhaibheri riri kuti kana takatarisa munhu tiri kuona chechi. Kurova kuti maari ndo munogara Mwari. Saka handei back. Chechi yakare yaiva sanctuary. The sanctuary yakaine macompartments matatu. First compartment yainzi the outer court. Iwe mtemo wa outer court. Waiti muIsraeri wose nevaenzi nevanhu vose vanoda muouter court vaipinda. Saka itai so munhu wamwe. Maiona outer court here? Udzari paside pako kuti outer court ndaiona. Saka apa tose tinopinda. Masapuko emuraini anopinda outer court. Elder weku church outer court. Mukomana weku church painai. Sanctuary yaizenda pa compartment yechi2 yainziyo the holy place. The holy place yaipinda maprista chete. Saka kubva kusvika maprista chete. Kubva kusvika chinai. Saka maprista ndaanani? Amai vako muprista, baba vako chinai. Vanhu vekumba kwenyu vaunoziva kuti aivava ndovaturusta ndo maprista. Pana tozoona usoni. Maprista ndo aipinda papi. Paizova necompartment yechi3 yainzi the most holy place. Kubva kusvika paipinda muprista 1 kamwe pagore paday of atonement. Takamirira muchato apa. Muripere vanhu vaMwari. Kurova kuti tiri kuti isusu kumwe kwese kupinda henyu. Kana akaita unga ari munhu wechechi kana akadzidzisa chidzidzo kuchechi apedza kudzidzisa mudzo pauchiri apa muchiri kuouter court batai ruoko. Kwete zvamuri kuita hanzvadzi dzangu vakoma vaning'ina angoenda kuchigayo makadi henyu. Iwai vanhu vaMwari. Apa pekupedzesera pa most holy place apa. Even vakuru vari munhu. Ukapinza asiri muprista hafanire kutsoka. Azvinzwa. Ndati mukapinda asiri muprista hatsoki. Saka waigona kuti uri paIsraeri waita nharo woti ndoda kumbopinda nekuda kumboona makadii. Waiti ukapinda waisadzokamo. Ndoda kumbodza vamwe vari pano vari kutambira kumost holy. Don't worry. Manje unotadza kudzoka. Garai pasi munhu waMwari. Vakomana nevasikana. Miviri yedu chinai. Usamunyari. Kunyanga akava ticha wekuchikoro. Mudze kuti hamubvumidzwe muholy place. Timboonawo vasikana vakomana kuti muchato toida. Vanamai venyu vari kukuonai. Chitauro unoda muchato masoona guys. Vanhu vaMwari. Jesu asati adzoka ngatichengetei miviri yedu setemberi yaMwari. Ndada kugara pasi. Ari pere 1 ndovandonamatira 1 anoti Mwari ndoda kumbodzokera kumba ndimbonotira